Sas, Vakomana Rumba, Vakava Kutiarasi, Kuyaku Nakushurugwe. Kozoti Leonard Garkoka Jakata Aripo. Ah, Nasi Eren. Kozo ita Lady Storm. Aise. Eliza wepa japreza, wakamu mwone ere. Aywa, ntakamu wana. Aripana hapa zwakare. Mucha. Aywa, mafaro ekega. Ndizo zo mucha, atinungu angaridza na kuti kunevari kuzimba, ndo zurukuitika, atichuwe atiri life, atiripa nefenyure ZBC TV, atichilangarezisu gambare nyika, comrade Leopold Takawira, mwana wekuno, kumizlenzi, shumba yechuru manzu. Hanzi shumba, mwazi. Jee, watikurangarira. Nasuno, riribira, remagamba. Tiri mwezi mucha, watuno cherechedza magamba. Uyeze, uri mwezi wakachikoshera. 23 August, tukuenda kusarudzo mwana wamai. Kwa wangoru kuona here, yes. Kuti mazwano magetsa hasku zima zima. Magetsi hasku zima mucha. Zvikuratidza kuti Second Republic iri kutungamirwa na His Excellency Dr. Emmerson Ndamuzo Munangagwa. Iri kushanda zvemhando yepamusoro. Aiwa pamusoro pepamusoro. Vanotaura vanobva vati hanzi shumba murambwi pavakapinda pakabva paita musiyano. Aiwa musiyano nyika yakufamba. Aiwa korodzi pandafamba. Right. Tichiuya. Iwe. Wanga uri mutochororo. Tikati masvingo. Masvingo netara. Tauya kuroga ikori tara. Tara. Tara, kwese mwana wamai. Ayo wakuno kwa kabaka. Ko mucha madzimai, makaitirwa zvipi kune Second Republic, ndirikuona kunyanyofara maningi. Aiwa isu madzimai, isusu tinotaura tichibva tafarisa. Isusu takabva tavhurirwa. Yes. Woman Empowerment Bank. Zvikanzi kana muchida kuita maproject, munongoita chigroup. Chenyu, yes. Motoro kuti muda kuita huko here? Yes. Muri kuda kuita mapigs here? Muri kuita chi here? Muenda munopiwa mari yenyu. Aiwa, murona muridza ku Republic yedu iyi, Second Republic. Madzima yakarangarirwa mucha uyezve vechidiki Youth Empowerment Bank rakavhurwa kuita kuti vechidiki vange vachiita maprojects avo vachipiwa mari dzezvikwereti vachiita zvavanoda kuti tikreate nyaya yejob. Employments. Ano siri se mabasa. Koma kwaja. Right. Magwaja mariko ya rai. Kona simasia makombana niko. Gakunora kizauti. Munafarira our seven, our second republic. Aywa nasima nifadza imimi. Mucha. Why is this very comrade Tongo? Vanobva ku province ne Midlands. Aurevesi. SB Moyo, the champion, we Second Republic, anova zvakare kuno ku Midlands. Mai wesa. Ko ivo His Excellency Dr. Emmerson Ndamuzo Munangagwa, apano pamapanzura apa, ndo kunobuda mutungamiri wenyika. Aiwa. Shumba murambwi. Aiwa saka kuno kwakapenga. Kwakapenga. Midlands yakapenga. Saka pari zvine zvimuche zvatoda kuita ka. Toda kuti vanhu vambopesanisa makumbo. All right. Ende kuti ndikona kachando kacho. Are you ready? Tomboterera mazano here. Tomboterera mazano. Mucha. Todeza zvedu isusu. Nikolasi Zakaria Madzibaba. Yes. Mogoro Mogoro Badiri Gade Mogoro.
I'm not done.
I'm gonna go to the